Nhasi muguta reHarare panosangana mugwagwa Samora Machel naJulius Nyerere apo pane statue yaMbuya Nehanda paitika tsaona motikari mbiri dzasvika padzaita mahwekwe dhuma Toyota Vitz ne T35 T35 ikasvika payarara manhede. Chinova chinhu chashamisa vanhu vazhinji kuona T35 ichiradzikwa nemotikari yeToyota Vitz. Izvi zvaitika mangwanani uri musi weAfrica Day. Musi weAfrica Day chinova chinhu chashamisa vanhu vazhinji vangapfuura nepanharaunda iyi. Motikari iyo yamuri kuona yeVitz ndiyo yasvikawo ikanobonderanawo neT35. Sezvamuri kuona Vitz ikaparara kumberi, asi motikari yeT35 katrake T35 kasvika pakarara nedumbu. So tida kukurudzira vatyairi kuti mumugwagwa ngatizamei kufamba zvakanaka tichiteedza mutemo wemumigwagwa. Tisaite zvinhu zvekumhanya nguva dzose, asi ngatizamei kunge tiri tinoprotecta upenyu hwedu pamwe nevamwe vanenge vachishandisawo nzira, kusanganisirawo vamwewo vatyairi kunyange nemapedestrian. Aiwa, ndo zvatati tiuye kuzokuzivisai zvaitikawo nhasi muguta reHarare. So tichida kungokurudzira kuti kana muine nhau dzamunenge masangana nadzo dzamunenge muchida kuti veSaint TV vange vari vanokavha, aiwa, makasununguka kuti bata panhamba dziri pascreen. Aiwa, isusu tiripo kukuinzirai nhau.